vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Mudegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume kana kuti mukomana ane makore 21 years ekuberekwa, but kumba uko ndakatosiyawo umwe musikana ndamumitisa anogara muchitungwiza umwe. So mukoma zvakaitika ndezvekudai so. Kunoku kwandiri ndakatoitawo zvekutotiza ndichibva kuZim ndichiuya kuno kuSouth Africa. Pari zvino hangu ndigere nefriend yangu, but zvinhu zvacho minyama yacho yandinosangana nayo zvakangooma mukoma, because like last week iyo takati tapiwa mari yedu yefortnight. Inini pavanhu vose vandainge ndiinavo after tadropwa off nemurungu, because takadropiwa off nemurungu it was very late. Saka takabva tazoti guys, kuti nhasi kungabikiwa nekuneta kwatakaita uku, it is far much better kuti tinge tichienda kunotenga something. Saka takabva tazoenda kumashops, mukunotenga muya ndo matakazoteverwa nananyaupe boys. Inini ndikabva ndazotorerwawo chiwallet changu icho chainge chiine mari yangu yose, zvekuti kunyangwe rent chaiyo mukoma ma1 chaiwo. Ende minyama iyi yandinosangana nayo zvakatangira pandainge ndichiri kuZim kuzonosvika ndichitiza ndichiti zvimwe kuda mhepo dzacho dzinokwanisa kuita sekunge nani. Inini namukoma wangu zvatainge tichita patainge tichiri kumusha, taifamba nechimwe chikwata. Saka chikwata ichi icho chinofamba mumagraveyard vachiba matombstone aya egranite. Saka matombstones awa ndo anozogadzirwa zvekare. Munoona madesigns avako mazuva ano ekuti kitchen yako inenge iine interior, sometimes unenge uine interior yegranite pamatables, makitchen tables nei. Saka iwo magranite stones awa atinonoba kumatombstone ndo anozogadzirwa achiitwa madesign iwawo, then vanhu vobva vazotengeserwa. Uye vanhu vari kuita mari mukoma, ende vanhu havasitomborina kana tsitsi. Vanototi kana vakaona paguva apo panenge paine granite rinenge rakaiswa, vanotosarudza kuti vange vachiribvisa. Ende inini hangu semaonero angu ratova business hombe chairo rekutoti vanhu vazhinji vari kuita mari nawo madesigns awa avako ekuisa magranite designs mumakitchens avo. Vari kutongomeka sure kuti vanongotongotorawo magranite stones awa mumakuva. Saka mukoma vangu ivo pavakanditi ndinge ndichiuya kuHarare ndichibva kwedu kwaMurewa, mukoma havana kuda kundibudira pachena kuti rainge riri basa rei ratainge tichazoita, but iniwo ndaingotevedzera izvo zvainge zvanzi namukoma tinge tichiita. Ndakati ndingosvika muHarare, then ivo mukoma vakabva vazoti kwandiri vainge vachida kuti tinge tichizoenda tinosangana necrew ravo. Saka as always ndaingofungidzira kuti isyndicate rekuti kana tava kuenda kunokorokoza tinenge tichienda naro. Ndokubva tazoenda kuMbare uko kuna sekuru vacho avo vavanoshandidzana navo, but ing'anga. Sekuru ava ivo vanongovagezesa nekuvasimbisa ivo vana mukoma vangu nesyndicate ravo, kuitira kuti kunyangwe vakasvika kumakuva pakati pawo usiku vasazotya uye vasazoona varoyi kana kuti zvipoko. Takasvika kuMbare kuya mukoma ndokubva tazopiwa umwe neumwe chigubhu chake chainge chiine mvura, tikainhuwa masuwiji mukoma, tikanzi tinge tichienda mushawa one by one. Then uchinopinda mushawa unotanga wazvigeza sikarudzi yako nemvura iyoyo. Kana wapedza kuzvigeza sikarudzi yako obva wazozvigeza muviri wako nayo mvura iyi, obva wazomirira kuzonosvika uchizonooma. Hanzi ndokudzinga mhepo dzacho dzakaita sevaroyi nezvipoko nedzimwe mhepo dzinongotambirako kumakuva ikoko. Saka ndo zvataigara tichingoitwa. After that mukoma ndo patakazodzokera kumba, but vakazonditi tainge takamirira imwe client. Zveshuwa mukoma kwakabva kwatouya chimwe chikenta, tikabva tanzi tinge tichipinda muchikenda chiya. Motikari yakarohwa. Ndokubva ndazotoona kuti tainge tava kutoenda kumakuva. Takazoti tasvika kumakuva kuya zvikabva zvatonzi vakomana buritsai migwara nemapiki. Ndikabva ndatoona kuti nyaya yange iripo apa
painge pachitoda kuti pange pachibviswa Tombstone rainge riri pamusoro perimwe guva. Ende chakandirwadza paTombstone iri ndechekuti Tombstone iri rairakidza kuti iro rainge richitoriwo nyowani. Tombstone riya rakanyatsokusumudzwa zvakanaka tikabva tariisa muchikenta chiya, motikari ndokubva yarohwa, but kwacho kwatakaenda handina kunyatsokuziva, ndokubva tanoburutsa Tombstone riya, umwe noumwe akabva atopiwa mari yake. Ndakabva ndatoona kutoti iyi yainge iri good quick money. Ndikabva ndatotanga kutopinda nawo nadzo idzi dzemujolo. Ndainge ndiine vasikana vangu vaviri, but one wacho paakangonditi ainge abatira pamuviri, umwe wacho ndokubva ndamudhampa. Mukoma I thought kuti upenyu hwainge hwava kuda kuita bo, ndava kutoti very soon ndichatoitawo license, but mukoma nerimwe zuva takati tiriko kumakuva kuya tiri busy kubvisa Tombstone pane rimwe guva, but Tombstone iri rainetsa. Mukoma vakabva vati taifanira kuti tinge tichita rekuchizila, tichirova nechiziri, vamwe vachishandisa mugwara. Saka rakabva razotsemuka mukoma rikaita mapisi. Zvino takabva tazonzi tinge tichinhongerera mapisi iwawo ainge achazoitirwa plan kumberi. Inini mukoma ndakati ndasimudza mapisi angu ndichiendesa kumotikari, ndo pandakabva ndazoona chipoko mukoma. Ndakangoona umwe murume, ndakatongofungidzira kuti munhuwo zvake ainge akatozvimirirawo kumakuva, aikangotitarisa kudai. Then ndakazoti ndaudza mukoma wangu ndikati muri kumuona here munhu uyo? Vanhu vakabva vati munhu upi? Vanhu ndokubva vavanda paya. Saka vakabva vazondibvunza kuti munhu wacho aripi. Ndikabva ndatanga kunongedzera, vanhu vakadongorera vachadongorera, but munhu uya ainge asingaonekwi. Vakazongonditi hazvitaurwe nezvazvo, tichazozvitaura mangwana. Zvikatondinetsa kuti kozvii zvavari kuti hazvitaurwe nezvazvo. Vakabva vati rova basa mupfanhami, tibude muno kusati kwachena. Ndokubva tanhongerera mapieces aya eTombstone tikaloda motikari, ndokubva yarohwa. So mukoma tikapiwa mari dzedu, ndokubva tazoenda kumba kwa mukoma tikanorarako. Mangwana acho makuseni mukoma vakabva vati mufana wangu chimbondiudza nezuro zvawakaona dzainge dzisiri mbanje here dzawava kusvuta idzi. Ndikati kwete mukoma, ndakanyatsokuona murume uyo ainge akamira akatitarisa, ende imi pamaiti mainge musingamuone, inini ndainge ndichitomuona mukoma. Mukoma vakabva vati mira ndikuudze mufana, chiya chawakaona ndo chinonzi chipoko. Wakaona chipoko manje, tikufanira kuti tinge tichidzokera kuna sekuru kuti tinovabvunza kuti what went wrong. Tikabva tazodzokera kuya kuna sekuru vaya. Sekuru vakangoti vachingonditarisa vakabva vati munhu uyu akasviba uyu atokanganisa dzake mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti handaifanira kuti ndinge ndichizorara nemusikana anenge ari kumaperiods, but dambudziko rakaitika mukoma nderekuti ndichinosangana nemusikana uyu wandakasiya ndamitisa kuzimu. Paakandida pacho mukoma, iye akabva azondiudza kuti aifanira kuti ange achimboenda kumusha kwavo kunoona gogo. Zvino mukoma ndakabva ndaona sekunge ndanonokerwa, because akanditi I'm not sure kuti ndinozodzoka rini. Ndikabva ndazomumanikidza kuti tinge tichiita bonde usiku ihwohwo. Ndakangomukweverawo mukoma muchibage, ndikabva ndati iwe uya mhani timboita. Saka tikabva tangopindawo ndokubva tatotanga kutoita bonde paya, but akanditi iwe hazviite kuti tirare tose because ndiri kumaperiods. Ndikati iwe hazvina kana basa. Ndokubva tatoita bonde paya because ndaida kutongoti iyewo kwaachaenda atongogara aziva kuti takaita bonde, saka asazondikanganwa. Ndikamumanikidza paya tikaita bonde pasina dziviriro uye ari kumaperiods, ende tikazongoramba todheita. Saka ndainge ndisingazivi kuti handaifanira kuti ndinge ndichizozvisvibisa, 1 nekurara nemukadzi anenge ari kumaperiod, 2 handaifanira kuti ndinge ndichizosangana pabonde nemukadzi anenge achangobva mukubvisa nhumbu, kana kuti anenge aine nhumbu inenge isiri yangu. Hanzi ndinenge ndatosvibisa dare rangu. Zvino sekuru ava vakabva vazoti kuti ndisazongoramba ndosangana neminyama iyi, ndaifanira kuti ndinge ndichivapa $2,000 yekuti vakwanise kundichenura. Zvino mari iyi yakabva yaramba kutamba. Mukoma vakabva vati kwandiri, iyi mufana zvino toita sei? Kuzonozvika ndega ndichiona kuti kudheni hakuchagariki, because ndainge ndongoti ndichifamba kudai ndikangosangana nemupurisa. Mupurisa aibva atongondimisa, obva ati iwe mufana uya pano, hauna zvinhu zvisingatendedzwe nemutemo zviri pauri here iwewe, like zvakaita sekunge madrugs kana kuti mbanje. Saka ndakati ndataura namukoma ndichingovaudza kuti mukoma ndo zviri kungoramba zvichiitika izvi, ndiri kungoti mukufamba umu ndinokukaruka ndamiswa nemupurisa ndichinzi ko hauna madrugs here iwe
mupfana iwe, hautengese madrugs iwe. Then mukoma vakabva vati saka chimbotsvaga kwekuti umbonogara, but the only place where I could come to ndikatongoona kutoti zviri nani kuti ndimbouya kuzovanda kunoku kuSouth Africa, because vakati zvimwe kuda kana ukamboenda kune imwe nyika maybe mhepo idzi dzinombomira kukuteverera, chimboenda kuSouth Africa tione kuti chii chichazoitika. Saka mukoma ndo pandakabva ndazouya kunoku kuSouth Africa ndichiti zvimwe kuda mhepo idzi dzichasarawo kuzimu dzikanyarawo South Africa, but mukoma nashe ndava kutoona kutoti mhepo dzacho hadzina kana nyadzi. Zvandiri kuno mukoma, minyama yandinongosangana nayo ndiyoyo, ngekuti ndinokwanisa kungorasa mari kana kuti ndinokwanisa kungobirwa sezvakaitika apapa tichangobvawo mukupiwa mari dzedu. Apa mukoma chinondirwadza ndechekuti apa tainge tashanda maovertime ndichiti kamari aka ndainge ndatotaura nemusikana uyo wandakasiya ndamitisa ndikati ndikangopiwa mari ndichakutumidzira mari, nekuda kwekuti nhumbu iyi iri kukura ende handidi kuti inge ichizonosvika pakunozvarwa usina preparation. Kamari kaya kandaifungidzira kuti ndichamutumidzira otengawo preparation, kamari ikako mukoma ndo kakabva kabiwa. Pari zvino ndikutotangidza futi kuti 01 start. Friend yangu yakangonditi iwewo it means kuti this month wo ndiwe wochibhadharawo rent, since ari iye akabhadhara rent yamwedzi waMay. Saka mukoma ndo challenge wo iyo yandiri kusangana nayo. Kana kuine vabatsiri vanokwanisa kundibatsirawo, kana variko please vanokwanisa kukupaiwo mafone numbers avo, then ndozotaura navo. Inini ndigere munzvimbo yePretoria, ndinombozamawo kuti ndinge ndichienda kumasowe akasiyana siyana, but hazvisi kushanda. Minamato yandapiwa so far hakuna kana iri kumboshanda. Pane vamwe vakambondipa envelope vakanditi kana ndikawana mari ndinenge ndichiisa muenvelope imomo, but mari iyoyo mukoma yaingonyangarika. Saka kusazoziva kuti mari iyi kunyangarika kwayainge yoita inhau yekuti minyama yangu here kana kuti madzibaba ava vakatongowanawo mukana vakabva vazondiitira minamato ngekuti mari yandainge ndichiisa muenvelope iyo yavakandipa inge ichingoya kwavari. Mukoma ndiyo nyaya yangu iyi yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo anzichi 21 years. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi matombo aya anogadziriswa anogadzira maTombstone ndo avari kufamba vachiba vakomana. Then paya paunenge uchiti ndoda kuti kitchen yangu inge ichiva modern, izvo uri kutoita modern design uchishandisa dombo repaguva peumwe munhu. Zvakangoma hazvo vedwe. Kune avo vanozivawo nezvemweya, you can tell me kuti kana let's say ukanotenga toti anything that you want to put in your kitchen, but dombo rinenge rakashandiswa ipapo riri dombo rakabviswa paguva reumwe munhu, what will happen to you spiritually? Mweya wemunhu iyeye unenge watovawo invited into your home here, kana kuti hazvina basa nekuti iwe unenge usingazivi. Naimiko kuzoshandisa chisel muchibvisa maTombstone aya pamwe anenge akavakirirwa potoshandiswa machisel nemigwara. Zvakangoma hazvo vedwe. Asi ngatitaureiwo naye mwanakomana uyo mucomment section. Hanzi ndambozama kuenda kumaprofita akasiyana siyana that are available in Pretoria, but zvose hazvisi kushanda. If you have ever heard about these people avo vanofamba vachiba maTombstone mumakuva, come and share your own story with me. Zvakangoma hazvo vedwe.